kugara. Baba wedu ijika modzera mazonye kurarama dai masvika 2035 chayo muripo muri chibaba hoyo muri chibaba chacho dai magara muripo baba makaenda baba hapaina vangu vachatitongera baba rambai muripo baba vedu matikwanisa tibudisa majeri tadzidza zvakawanda kurima nguruve dzinochengetwa huku zvigubhu tinoruka maita basa baba oyo ichakisi chibaba vana vaenda panze ava ndinoda kuti vanogara nemhuri zvakanaka, vanoshandisa ruzivo rwatakavapa pano, zvakare vanochengetana nemhuri dzavo vagova vanogara zvakanaka. Society zvakare iyo vagashire nemaoko maviri, handitika vanogona kuda kuvatora sema-rejects but haasi ma-rejects. Yes, vanhu vari pamusociety mavanova ndo mava kudzokera, ngava vagamuchire, ngava vape mabasa ezvavadzidza, vavape mukana wokushandisa ruzivo rwavawana kuno, nyika yedu inobudirira inofamba. Takatiri pano handitika president wadi vakuburisai pazuva rakakodzera remhemberero nai tasvika panze tonosvika tofara nechi nemhuri dzedu tichipembera kuti toka kuzere zvakare handitika zvatakadzidza pano pajere tonosvika todi tozvishandisa ndika toziva kuti takadzidza kuchengeta huku, nguruve, fish handitika farming yese farming activities ese ari vangachiwanikwa pano pafambana handitika vamwe vachigadzira motikari handitika vamwe vanga vachivaka vamwe vanga vari kuworkshop handitika tonosvika nekugadzira bhutsu tonosvika panze ava tosumudzira mabasa edu emaoko atanga tichiita kuti tikwanise kuchengeta mhuri dzedu handitika and at the same time zvinoita kuti ikonomi yedu yenyika idi isumuke tigovasika vanhu vanokwanisa kuzvimirira tichienda mberi handiti. Ndinoda kungotendawo idi vamunangagwa nezvavatiitira kutirangarirawo zvinhu zvandasingafungidziri, uyezve ndiri mukati meusungwa muno ndine zvakawanda zvandakadzidza zvinosanganisira kuchengeta huku, kurima nezvimwe zvakangodaro. Ndinongotiwo ndinoverayirawo kuti dai vanhu vakaitawo pfungwa dzandava nadzo dzandabuda nadzo muno mukati meusungwa togoenda togonotanga zviitira zvinhu zvedu togochengeta mhuri dzedu. Ndinotendawo president akwanisa kundirangarira muzuva ranhasi reindependence kutibudisira munyika yerusununguko. Ndava zvakatooma mukati umu, zvinhu zvose zvazvitodzokera mashure pati ndinotenda zvaitika. Dzidza kusona, makaniki, tangodzidza zvinhu zvakawandisa wandisa. Nyika inovakwa nevene vayo handitika, that's the mantra. Saka tonosvika tovaka nyika yedu handiti tofamba nerugare. Kubva sezvatangoita kudhara ini ndinobva pashingo